ane chamulambo ndobva kwanyazvikari ndinodzidza grade 6 ndoda kutenda veadmt ndinotenda negorosa ramati pachristmas inoti akunodya nekuti bhadhara chikora kwamunotiita tinotenda ngazviramba zvakadaro ngazvikudzwe pamunotapudza pawedzerwe futi namwari mugone kuzotipa zveera mangwana inini it was dynamics nokutenda veafrica development trust nokutenda nekundibatsisa kundibhadhara school fees nekundipa grocery rekuti ndizondipa christmas tinotendawo veadmt vatipa chikafu chekuti tirye christmas rine rine vana tinomutenda nezvese zvamunoita kutibatsira rubatsiro rwamunopa inotirambai makadaro muchitibatsira kusvika nariini nariini musatikanganwa thank you toda kutendai veadmt vatipa christmas yedu mwari ngakuropafadzei awedzere patapudzwa totenda mwari kuti ngamuchengetei musine nguva.